and me, and me, and me. But babe, I want to say, Isaac. Who's there? I'm going to say, Marie, I'm going to say, Mama, akatotenga private jet netrain, akatotengera mai vake zvimwewo mabhazi atopa road. Saka arikutozondirora tanzi adabvisa 1 million USA. Nhasi, aiwo nhasi angangoya tari kusiya foni yake yaanoshandisa obuditsa line obva akupai. Mama, abva takutenda nei nobva atonogara nei achingopedza kuvemari. Mama, you're proud of me. Right, thanks, mama. I love you too, mama. Bye bye. Mama, ungofara. I'm not sure if you're a person. Next
chero. Mai vake chaivo chaivo ndikudze chipo shamwari. Vanofamba neraini every day kuti vanzi vadya mupama wavo vanofamba vachikumbira kubva kuhupfu. Kuti sauti, kuti mafuta, kuti miripi. Chokwadi reja, talk to me. Chokwadi here. Chotoro taura chokwadi. My friends angu aya. Uyu it's a best friend yangu. Hello. Ndino kuziva ndinofana nedzimi tatwero. Nei tatwero. Uyu tanzwa muraini. Nemo. Jati. Nemo. Tatwero. You are comedy. We are walks my Pano Pane Fu Baggage. We are a good Ugogara, which if I were.